engirozi oti mutrene ndiye mutrene babo ndathi ndamanzwa amazwi engirozi oti ndiye mutrene
kusvika pa12. Pakutanga izwi rakanga riripo, izwi rakanga riri kuna Mwari, izwi rakanga riri Mwari. Irori pakutanga rakanga riri kuna Mwari, zvinhu zvose zvakaitwa naye, kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chinhu chimwe chakaitwa. Upenyu hwaiva Mwari, upenyu hwaiva chiedza chavanhu, chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kugona kuchikunda. Kwakanga kune munhu akatumwa naMwari, zita rake rainzi Johani. Iye akauya kuzopupura kuti apupurire chiedza kuti vose vatende naye. Uyu akanga asati ari icho chiedza, asi akatumwa kuti apupurire chiedza. Ichi chaiva chiedza chechokwadi chinovhenekera munhu mumwe nomumwe pakusvika kwake panyika. Akanga ari panyika, asi nyika haina kumuziva. Akauya kune zvake, asi vanhu vake havana kumugamuchira. Asi vose vakamugamuchira, akavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda muzita rake. Mwari akomborere kureba kwezwi rake, zvitisindise mugwendo rwoupenyu. Amen. Saka vakandinyenema kuti Mwari wamasiva
agize mwali wa masimba wose. Kuna mwali wa masimba wose. Ile tayo. Mwene wangu. Haleluya. Wanasimba wako. Anaipisa. Anakueleza. Anapasira. Anakufanisa. Mwali wa masimba wose. The one and only. He is the
Hallelujah.
Amen.